Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojipondora tete. Yecho wanacho sio kwa nela. Sio complain ndio. Respond ndio ndio. Ana na masita. Masita ndo. Aribana. Ana. Walipo. Toreti. Namira pamberi pedara mambo mtasa. Ndamira pamberi pedara mambo mtasa. Zvese zvandizvo chokwadi. Zvese zvanditaura ndezvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro imambo. Ini ndinoitwa Esther Chibonero. Ndakapumwa uroyi musi wa8 October. Nhasi wangu Ana Chibonera, mwana waMashita. Wakauya kumba kwangu. Ndiri kumba kwangu chachiri chitatu makuseni. Wachibva wasvika wakatuma Mashita, wakasvika sepa napa nepane building rapo bvawagara. Wachibva watuma Mashita vauya pamba pangu. Achibva asvika akati murudiwa namama uku. Wakauya vari 3 nemurora. Zvese mapenzi auswa. Wachibva wasvika wakati iwewe ngeuri kutambudza upenyu hwangu. Ndikandatambudza upenyu hwenyu ndadini? Zvikazi zvauri kuti hausi kuzviziva. Ndikati zvechii? Zvikazi uri muroyi iwewe. Ndorutadzisa vanhu vangu kuti varorwe. Uyezve ndorutadzisa kuti upenyu hwangu inini huende mberi. Wachibva watora heti yangu musoro. Wakati chienda kwamambo. Ndo evidence yandichahambira naye pamberi pedare ramambo kuti ndakupuma uroyi. Ndo pakabvazodaidzira mwana wacho akati uri hure iwewe. Wakarara nemurume wangu Mosi. Ukamutaurira kuti kwazanzi Mashita unohura, ukamupa 150 US kuti aende kobaya muprofita wekuchechi kwedu anonzi Mai Pamela. Ndatendi. Ndi Mashita naAna. Asitachari. Ngasunge Mashita. Wanayo. Yeti yacho iri evidence yacho. Saka yetu wakaitora chindechi. Maya kundi wakaitora. Reason yekuitora ngerichi. Kuitora ngeriwapo. Usakaisa kunokwiwe. Mashita chikuteka. Sanyari nebataura. Nzikiwa. Akona nzikiwa. Echakatorerwe. Eti akatorwa kuti kuvapfuma nekuti pawainzi ngatifambe vairamba saka kutorwa iti kwakaitwa kwanzi kuti vapfuma inde kuonekwa nokonzekati waruramba kufamba ndoba vaine nyaya yekuti katora heti kuti taakupfuma utiende ku ndoba nyaya yacho chetu imi makambonzi kufambere hatinombonzi tifambe nyaya hatinombonzi tifambe pese pataifamba taitonamata chechi imwe chete kusiya kwandakaita inini kuchechi kwenda kuchechi ndakasiya nemaproblems anga ari ndobangu pandasiya chechi yandaida mata ndo kuchechi kukoko ndokwavakati hanzi iwewe tiri kutakudza dare remusha tida kuti ufambe ndiwe wewe uchatakura dare remusha rekuti ubatsire vamwe vana mufamily vari kutambudzika ndobva ndaenda vandasvika vandaudza vakuru kwandiri kuti ndo zvataurwa saka vanhu ngatiungane vakuru kwandiri vese hapana akada kunditeerera wese vakaramba wari kudzimba kwavo. Nhasi unokazi ngatifambe unoda. Nhasi unondikazi ngatifambe ndinoda ndakasununguka. Saka ndiyo nyaya nchene nyaya yenyu ida kuti mufambe muchene. Ndopane nyaya. Zvese zvamukunetsana zvese zvinoda kuita sei? Muchena because mune zvinge zvirimo mumusha umu zviri kuitika hatingateereri zvese kuzvizwa asi zvarakidzwa kuti mumusha mune zvirimo zviri kuda kudii. Saka heti ndaife muchizwa
ndakaona chakazoita kuti nhaurwa tendai chigumi chiripo panzi chandakaona pane hanzvadzi dzangu hapana wendinowenga kana kudini kana kusvika kuti wazosvike kunoku kwamambo kunoku inhaurwa yekuti madzikoma nevamwe apa mwana uyu mwana mukoma waripo wahuyu mwana uyu wakataura kuti mukoma honai zvakamira so zvakamira nda kuti ndibatsirwe ngatifambe but hapana akasomodza musoro ndo zvakazosakisa kuti mwana uyu wazotokonyana nasisi wawo kubva kare waiwirirana but wakazotokonyana nausvika wakumhane nekuda kwekuti wakomana vari ukwa wana mukoma hapana ari kuda kusomodza musoro wekuti fambira mwana uyu zvaari kutaura uyu mwana ndamdziko rei madambudziko ake ayataura yeye inini nditorino dambudziko ishe wangu muupenyu hwangu ndinotiwo ndikarorwa mari ichibviswa ndinobva ndarambwa nemurume ndikarorwa apa ndobvisirwa ndinobva ndasiyiwa nemurume saka pausingabvisirwi ndo paunogara handina pandisina sati ndabvisirwa mari saka wakaziva sei kuti paunobvisirwa mari ndi unobva warapa imba yangu yekutanga ndo mapwanyirike yakaita zvinoitika kapamwe hunhu hwako iwe hwakamumira sei chinokurambisa ndovarume chii inini handina wandiri kublema kuti nini ndiye ari kukonzeresa mumba mangu inini ndakangoti hama dzangu ndibatsireiwo pamwe pane problemu iri kuti ndosaka ndati iwewe wakambozviisa mugirazi here iwewe pache zvako wobva waisa kusambozvinyepera ba kuti ndini Esther ndiri mugirazi mwari ini ndine hasha mwari handigutsikani nemurume umwe chete mwari ndoda murume ane mari ane mota mwari ndoda murume ane motikari ndoda mudziko rangu asi varume vamuri kundipa hawana motikari ba hawana chiroba wafudzi wemombe ndoana John Bobo because tinokwanisa kati kutsvaga problem ka asi iwewe problem iri pauri maexpectations ako akagwirisa because unokwanisa wanga uchiti ukazvitaisa pagirazi wobva kuti ndakanaka ini ndakadai honai side view honai so I deserve murume ari nani than murume wandinaye saka ukana wangodaroka hauna murume wanogara naye because uri munhu wekushora handizo saka ukawashora murume wacho unomuwana kupi anoita zvaunoda iwewe sarutano kuti izvo zvoda kuti uzvitariso usati wafungira kuti pane zviriko tanga wambozvitarisawo wega iwe kuti behavior yangu ini yakambomira sei unoziva kuti muZimbabwe wakawanda wakadzi wakawanda muZimbabwe vanozvirambisa nevarume wavo ende varumewo futi vari muZimbabwe vanozvirambisawo newakadzi wavo chinoita kuti mukadzi azosvipe mwoyo newe chii kuita kwani kwako kunozoita kuti mukadzi murume asvipewo mwoyo newe chii kuita kwako ukaita gumbo kunze gumbo mukati hapana murume anozvifarira the same applies hoku murume ukazikanawo kuti uri kuitawo gumbo mukati mukadzi adiniwo unochinjawo chii handizvo saka ndosaka ndati iwewe zviisowo mukirasi wobva wazvitarisa wega kuti ndiri muklasi ipi usati waenda konongedza wako because already kana wakutongongedza mhurika kuti wakomana ndikangopinda mba pakangobviswa mari aya apandaramba pamwe wakambofamba atorerwa heti uyu kuti ndiye ari kukonzeresa kumba kweawa uyu haana bata anga aita uyu ndiye akadaidzwa ndokutorerwa heti kako iyeyu ndiye akari kupumwa kuti ndo uri kukonzeresa kumba kweawo neawo neawo uri kukonzeresa ine problem yangu ndeyekuti ndikarorwa pakangobviswa mari akandarambwa ndakarambwa kekutanga ndikarambwa kechikari kechipiri ndosaka ndachiti aiwa iwewe chimbozvibvunzawa kuti chiri kumbokurambisa chii because hauna kutaura kuti pawakarambwa kekutamba what was the reason wakazi iwewe pawakarambwa kekutanga wakazi reason yawarambirwa ndei warambwa kangani kana kuti wakambofamba ukautaura warambwa kangani alright imba yangu yekutanga ndo yakapwanyika yechipiri yacho izvizvi iri kusheka saka wakarambwa kahwani badzi saka asi yechipiri iri kusheka asi andikakona ndosati kuti ka zviise mugirazi iwewe handizvo pamwe chiri kuti isheke ndechekuti zvawakarambirwa nemurume wekutanga watanga ndo zvawatanga futi kumba yechipiri kana kuti ndozvodi kukontinya nazvo
pamwe ndozvikunetsa. Saka chaakukutukisa chachituko manje chekuti ndosaka wakarambwa ndiJohn. Hauteereri. Kana ndiri kutaura haudi kuteerera. Unototi inini ndinyarare. Asi ndiri kuti inini nyaya yedu pairi chaichaipo handi kumaproblems ako bayo. Nyaya yako iri pekuti ava vakati takatora hate as evidence yekuti takupuma, kuti kana takupuma iwewe takakupa basa rekuti utakure mutoro wemhuri, kuti usumudze mhuri ufambe nemhuri. Titaure zviri kunetsa handi kwaari chete bawo. It means wakatora hate wani zviri kuwanetsa. Pawakafamba zvakanongedza futi uyu. Because avo kawo vanofanira kunge ine reason yekutora hate yekuti mambo azive kuti takupfuma. Fura sumukai mai. Because mai ndima zindima akatora hate. Ini ndonzi Ana Chigumira. Naurwa yaari kutaura iye yekuti ndakagadzikwa dare kuchechi. Musikana uyu akapupura hope dzake kuchechi. Apupura hope dzake kuchechi, muprofiti ndokuchiti iwe takuchikugadzika dare sekuti ndiwe wapupura hope dzako. Chienda kune vamwe vako unotaura nehama dzese, mukokorodzane semhuri, mufambe semhuri, mugadzise zviri kunetsa mukati memusha. Kubva 2022 kusvika izvozvi vamwe vacho avarutawo vakataura sekuru wabva kutaura waruta hanzi ndakataurirwa. Mai manje tiri kutonetsana sekuru avaindi kushena futi kuti kwazazi inini nyaya iyoyo handida kubvira ndaitaurirwa pa. Ndikavabvunza kuti inini ndakambokubvunzai kuti sekuru nyaya yakataurirwa munin'ina makaitaurirwa here? Sekuru vakati inini handina kutaurirwa ba, munin'ina haana kunditaurira ba. Saka ndonhaurwa iri kunetsa zvonobata nemumhuri mangu. Musika kwamuri kuenda handiko pandiri kuda ndikuda chakati muzotore hate iyo. Uyu wadini uyu chakati tikatora hate ndiko tusvike kwamambo. Ndokwandiri kuenda. Chakazoti inini nditore hate inini mumusoro memunin'ina wangu. Inhaurwa yemhuri yangu. Uyu musikana uyu anga akaroorwa. Kwaanga akaroorwa imba zvayaparara. Zvikakonzereswa naiye zvaaritaura zvaaritaura zvekuti kwazazi akadanana nemukwasha. Iti true mukwasha akazvipupurira ega kuti mbuya ndakadanana nawo. Ende ndinotorara nawo. Mukwasha uri mbi. Hapana haana kuuya basi. Zvachida mukwambuzva. Kwambatomuda pa. Ngauya. Uyu musikana uyu obva aita mhosva yaakaita. Inini ndaenda kuchechi kufambira naurwa yemwana. Kuti mwana wadini wapara mhosva. Chii chakonzeresa? Pakanobuda mhepo yakanobuda ikati ndini Esther Chigumira. Inini zvandirini ndine mushonga wandiinawo uri kunzira yangu yekuita tsvina. Wandiroti kana ndikaona kuti munhu akuda kuita chinhu chinobudirira ndinokotamira. Saka mwana wako ndini ndakakonzeresa mhosva yakabuda. Ndinoda kuti aende kunofunga. Zokerai pawamheso wazwa. Tatu wadzidze kuti wakaona munhu akandotonona pese pese mubango unonga ari kumusomozo. Mhepo yakati inini ndine mushonga wandiinawo uri kunzira yangu yetsvina. Wandiroti chero munhu kana achida kuita chinhu chinobudirira ndinokotamira. Pandinomukotamira hapana chinobudirira. Ndikati saka iwo daka rako neni nderei ingaoni takakura tichiwirirana ende zveshuwa nemunin'ina wangu ndandiri closest wake. Zvikanzi inini daka rangu newe ndiri kuti iwe wakunyanya kuchengetwa nevana vako. Ndikati haisiri mhosva. Ndiri kutaura nemhepo. Haisiri mhosva yakuti inini vana vari kundichengeta ba. Zvikanzi inini ndini ndakatokonzeresa mwana wako ndaida kuti apike. Saka handichati apike ba. Ndakuti mwana wako aite community service. Asi izvozvizvi atori kwaari kwaakatoenda kumurume kunoonekera. Hakuna chirikoba ari kudzokera. Ndikati uchingorwei izvi zvandataura ndizvo. Ndikati ahora iti zvakanaka. Mhepo vayaenda. Tichipedza chechi tichidzika. Zveshuwa mwana wangu akandifonera ari kuChinhoi. Achiti mama inini ndaenda kuona kuba kwemukomana wangu. Asi izvi ndikoto mama zvakadini? Zvakaoma ndakudzoka kupi? Ndakudzoka kumba. Ndikubva ndanyarara. Mwana akada kuedza kuwaka dzimba hadzisi kumira. Kuda kudai hapana chiri kuitika. Ndokubva ndanyarara. Kobva kwazoya mwana wangu mukomana. Kwandinongofamba ndokunzwa kuti mwana ane munhu mumusha menyu akakumbirwa naye mari. Asi munhu uyu munhu wemudzimai akamukumbira mari. Mari apa kumukumbira kwakaita mari mwana akati handinaba. Munhu uya obva ati tichasangana. Saka ndo zviri kuonesa madambudziko kupi kumwana.
ndakambofunga kuti mwana pamwe ari kutora zvinodhaka nekuti anobva pamba pamwe kuma8 obva aenda kubhawa svike kubhawa obva agara paanouya makuseni anouya ari mwana mabvira angoita kubhawa mumba manheru ndo madzokerera anoita mazuva ekutanga ndaifunga kuti pamwe mwana wangu akuita zveguka asi ndikuona kuti hazvisi zveguka izvozvizvi ndine uyu uri apa mai vemwana handisi kutoziva nekwaari mandiri ngofamba ndesumese ndizwa kuti iye ndiye akaisa mhepo pamwana wangu futi saka atondidhambira muzukuru wakatouya koshanya kuti maakuona manje kune nyaya chaiyo kuti nyaya iye wacho wamuri kupfuma mumba macho mutomunetsa hamu saka muri kuti imimi iye ndiye ari kukonzeresa dai anga akagara zvakanaka iye utotambudzikawo haatoendewa chake chito wakutochema kuti yake yechitu saka itu tiri kuti zvamurudai murudai neindependent person pamunotongoenda murapya motongotaurwa muri mese kuti chiri kunetsa mumhuri chii because itori family problem yekuti haisi yake yegaba itori family problem yekuti mumba menyu wasikana havaroreki ba havarorwi pane zviri kunetsa uchanzwa nyaya chaiyo nyaya chaiyo muchataurwa mobatsirwa chaiyo chaiyo noti kunongedzana kwamuri kuita nonongedzana musanongedzane ba endai marunetsa ndo saka ndoti izwai problem yenje kuti makafamba mega uyu ari kudi ari kufambawo chii ega imi muri kufamba chii hapana chinobuda fambai mese fambai mese muzodarudziko riri papi because zviri kuitika imi mune masapota yenyu kuwarumo uyuwo une masapota ake kuwarumo saka kana zvakatongodaroka kwamuri kuenda hakuna endai kana dai pane kana aripo uripo here bwenini mwamatodzika seri kwemotikari munobatwa imimi mutombonofemwa iko chevasatana chatobuda iyo makabata haichadzoreki angachibatizo imimi imi izwai mbuya chinoti musazwe kuremerwa nekubata chipfeko cheumwe munhu kugara nacho kuti tinacho chinoti musazwe kuremerwa chii apa hete muning'ina mwana wamai heti muri kutembei kuti yekuchengeta heti kuti kutoisa mubhegi kuti ndofamba nayo mubhegi chinoti musazwe kuti heti ika yakurema chii then you expect me kuti nditi dzoserai munhu heti wakabvaoma ivi nyange makachenesana andingamati muri kufamba mega angamati muri kufamba mega kai mati muri kufamba mega kai pamuri kufamba heti muri kuisiya here muri kufamba nayo kai handidaduzezvese ndiye uri kukonzeresa ende makambonepi munhu anoti kuti ndiite proof kuti ndikuforse kuti ende kwamambo ndikatore heti yako ukomumangarira ko kana mamataurwa nemuprofita yenyu kuti mutorere chipfeko chake zvinodaro futi hatidi zvakadaro izwai kuti arudzoka here bozi ndaiva kwamambo mayango kunomangara musina kutora chipfeko mayango uya komangara panapa wakatanga kutenderera musoro matora heti yake imi musateerera kubva teererai kuno chimira is okay iye samaridzwa mirai apa endai momira apa tizoti ari kudzoka here munoda munhu imi anokubatsirai akutaurire chokwadi chiri mumhuri menyu noti zvamuita zvese because ndatona family divided kuvarume pane warusapota uyu pane vamwe warusapota uyu pane vari wakadzi vamwe wariwo titatozviona mirai apa
auye kana auya kutaura chokwadi basi endaya basi next Disgusting.